mangpanani mamuka seko na papa Isabel chokwadi Maria Zimbabwe kungobvunzira bozangu chirangu chokwadi chiripo ndechikutikana muri mukati mekufamba nevenyuro muri mukati mekufamba nechimuti Zimbabwe muri kuzinzira zviri pachena nevenyuro iri kufamba nebhora iri kufamba nechimuti kuita kupfapfaidza kuita kutsudzira kuita kutindimura asi ndikada kutarisa panguva ino muri yaZimbabwe ndiri kutozvifambirawo zvangu ndiri pasi pamumvuri wamuzukuru wasekuru mwana wekubereka datu wekudimba bedwende wekugohwa Zimbabwe chandiri kuona pano ndiri kuona murume akasimba kana ndichitaka simba inoreva kuti akasimba chikonzero akasimba saka zvakasimba ndinoti akasimba bedwe matenderera papi maswengerera iwe kakudza ikule kana muchitaura nezvangu kuvateereri manyama rovai panongonya tinhi mulali pansoma vaudze kuti muri kuona munya repakanyemba potaposi alongside munya repagogwe kedza munhu akatsvuka kuti si rikiti vu ayaya yaya hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua rikiti pfapfaidzai tsudzurani tindimurani tibve icho kwadi muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba pambadzana kutsudzura dziri kuitika matimana wasenyika ino rega ndingotanga muri yaZimbabwe nekudonera pedyo ndisati ndasvika kuMachi Central rega ndingotiwa zvangu paka Rusape mayo Rusape chakamira sei Murora mukadzi wemunhu akamwa poison nokuti abatirwa mameseji nechikomba kuti une chimwe chikomba right mukadzi wemunhu akana chikomba ari Murora pane mumwe musha aita chikomba kudaro chikomba ichocho ndokubva chazobatawo mameseji ekuti mukadzi wachiri kudanira naye ane chikomba pulo man selector matimayo chii chakaitika ndiri yasimutambada tirove iwe ndiri yasimutambada wala ndirove nakumbira handiri ya maikaneka nakumbira handiri ya iwe handiri ya iwe reporting to the angel Nicodemus Leviticus Simon Peter Jonah Abraham kana masvika pana matamira kushina chimwe kuseri kwachona tasvika padziva remuganga pana amai vekubereka piorota mind is fine for the bitter pro Chuma chama chuembe kebenikia say petite horobite then you know would be before walk out see petite horobite then you know akorosi iri Rekiti chii chakaitika kwaRusape icho kwadi muri yaZimbabwe kanvera pina ndine kudzika ndine hunyoro mukati mekuri vachikonzero chandiri kutaura pazuva rino panguva ino nguva KB nemuri yaZimbabwe zvine rufu ndati zvitori nemunhu ari mumochwari kutaura kuno kwatiri mukoma KB kune mukadzi Murora ane 26 years dzekubereka anga ane vana vaviri akwanisa kumwa poison ndokubva apupura mberi kwevanhu kusanganisira nevamwene kuti zvandakufira pano ndezvekuti ndakunyara pandichabvunzwa neMurora mujolo nourayisa Murora akazuraya akakumita suicide ichokwadi akanwa mushonga mushure mekuita sei right zvakaitika ndezvekuti Murora akaita chikomba ichocho change chakaheka foni yemukadzi uyu ndokubva chaona kuti pane mameseji ari kupinda iva mwanhu vakawanda kusanganisira vamwe zvakare vari varidza kuti rudanana naye kureva kuti kumashure kwangu inini kune vamwe zvakare iye ndokukakana kuti ndechimwe chikomba pamusoro pechimwe chikoro dzosei mbavha vakwasha dondo
chikomba chakaheka. Yes mukoma. Zvadaro mukoma KB akwanisa kuona izvozvo. Chikomba ndopa chasimudza musoro zvikanzi pana pamira ndikudze yatova hondo haunganishandise ndokurwisa chete chichivhunditsira mukadzi. Mukadzi aona kudaro zvikandizvo zvinozondipa kunyara kana ikabuda nyaya iyi ndichaita sei ndokubva aende panext door ndobva audza mamwe madzimai akanga aripo zvikanzi vanhu wedu handizi kuda kunyara pandasvika paipa hazvichina kumira mushe ini ndakaita chikomba ndaita chikomba kudaro ndakaita chimwe chikomba zvakare chimwe chikomba chekutanga chichibva chaziva kuti nechikomba saka chikomba choda kundirwisa choda kundirova saka ini kutaura kwandiri kuti panapa ndiri kuti mozoudza vamwene vangu nehama dzangu nguva iyoyo anga chitori nebhodhoro remushonga ranga riri mubra ndokutora mushonga ndiye ga achibva amwa vamwene vanga vari mumunda ndokumhanyirwa kundoshedzwa nevanhu zvikanzi huyai pano pavakasvika vakatora muroora ndokumhanya naye ndokuenda naye pane imwe kiliniki kunosvika vanosvika pasarusa pegeneral vachinosvika kudai so ndokubva atofa akatofa ari mumaoko mavamwene asi vachizama kuda kumurapisa nenyaya yekuti angaita chikomba ndozvaakafira. Murume wacho anga ari kupi vamwene pavakamhanya nemuroora kuchipatara? Murume ane kwaanotorima foja kwaanga aenda ende murume uyu anga atobva zuva iroro kuseni achienda kwaari kurima foja akatozoshevedzwa ashevedzwa nhasi kuseni kunoko kuti ngauye chikonzero mukadzi uyu akapinzwa mumochari nezuro manheru ndopakafa. Murume ari kutouya izvezvi asi angabva nezuro kunze kwawakabva nezuro kunoko mukadzi wako izvezvi atofa ari mumochari ari kutouya. Ya zvakaoma. So ichi chikomba chakonzeresa karufu rwemudzimai chiri kuti kudini? Icho chiri kungonzvenga manje chazikanwa here? chazikanwa ndichapavillage avaende kure varoire kure kuvamwe varume vaifambidzana nemudzimai uyu havasi kubuda akabudiswa kutaurwa ndiye anova ndiye anga ari pamusoro anove ndiye akaudza mukadzi kuti ndichakurwisa nokuti haungandishandisi kuti ndiri kudanana newe wobva waita vamwe kumashure iye akakana zvakare kuti itoriwo mbavha zvakare ko ipo pakuzosvika pakuheka foni yemumwe munhu imoshakayi apo chiri chikomba pane kamutauro kanotaurwa nasei ezaudo zvekudaro hazvidi kudaro zvekudaro hazvidi kudaro pakaipa baba Isabel. Mukoma KB pane murume anoshanda pamochari yeparusapi anonzi makurumidze ari mupostori ndiye anoshanda pageneral hospital yepamushari yeparusapi ari kumochari zvikanzi inzwai Zimbabwe shoko rindisvitsire kunational FM ndini munhu 1 akakora anoramba ari pabasa rake kunyange afa. Pamuri madj muri mustudio mukarova basa hamudzorerwe mustudio kana mafa munoendesiwa mochari munoiswa kumochari. Iye anonzi makurumidze akafa anodzorerwa kubasa kwake kumochari. nditendere papa Isabel timbo yako unofanira kumira nemhuri yako unofanira kumira nemurume wako. Ndinogara ndakataura vhesi semutungamiriri wesangano Mukoma KB kuti kune vhesi inoti anofamba nebanga muhomwe richacheka mwene waro. Ichokwadi. Varoyi vachafanira kuroyiwa, mhondi dzichafanira kupondwa, vanonyeya vachafanira kunyeyiwa. Basa rako iroro ndo richakuponda. Basa rako richakutevera. Ndo zvakaitika kwaRusapi. Aifana okay kuzuraya yanga isiri solution. Aifana kuita sei mudzimai uyu? Aikwanisa semunhu angaenda kunoudza vamwe vanhu aifana kuteerera zvavanotaura. Handifungi kuti pane vaakanoudza akavapa nguva ende hakuna akati sezvo watiudza nyaya yekuti wakaita chikomba chifa. Haana kuvapa nguva. Akangosvika kuti zvandiri kutaura ndezvizvi saka ndaakufa. Right, rega tinzwe mwe muti. Hello, Magadi. Yes, baba muri sei? Tiripo. Tiri kutaura nani ari kupi? Na chamunorwa ndiri kuexpress. Mukoma chamunorwa mati muda kutibatsira sei panyaya iyi yemudzimai uyu? Mudzimai uyu haifanirwa kuita zvikomba zviviri. Haitofanirwa kuita chikomba, haifanirwa kumira nemurume wake. All right. Yes. Ishamu yakatorwa naye naMwari pekuti haifanirwa kumboita zvaiita izvozvo. Asi ndinonzwa kuti chese chine zita chiripo ndokusaka chakazopiwa zita. Muri kuti mukadzi haafaniri kuita chikomba here? Chikomba hachifaniri kuitwa here? Chikomba kana une murume wako ari chikomba hachifanirwa kuitwa. Okay. Mira nemurume wako sekuti wakamusarudza. All right, hapana munhu ari perfect mukadzi akakanganisa asi aifanira kunwa mushonga here?
akanga asingafanirwa kunwa mushonga, aifanirwa kuteerera vamwe vaakanga ataurira nyaya yake kuti vanomupa mazana api oteerera mazana iwani. Right? Yeah. Aiwati aifanira kumira nemhuri yake, aifanira kumira nemurume wake, anditika. So mudzimai uyo aifanira kutsvaga hungu, akakanganisa dai akatsvaga vanhu vekutaurira kuti ndo mamiriro aita nyaya. Asiya mhuri yakakura seko mudzimai uyu? Vana 2. Vana vaviri vasiya. Amusati makwanisa kutaura nemurume wake? Asari kwasantira munhu wake. Murume wakatosvika pasaura nhasi, wandakwanisa kutaura naye, wandatochinjira naye mashoko ndaamwene. Vanhu ndivo vakaenda nemunhu kuchipatara kunosvika atofa, vakati ichokwadi muroora wangu ndo zvaitika. Saka handisi kuziva kuti pari zvinhu zvichishaitika takamirira murume wake. Ya, pakaipa tine paka no, rega nditi Mash Central. Kwanaka nyembo. Chitungu. Hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Rekiti pum. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndikuzivise nyaya iri pano. Ndakagara pasi nemwe murume anogara mukati menzvimbo yekuchitsungu. Zvikanzi Bhozha asina kundimirira zvakanaka. Kutaura kuno kwandiri kuita, imba yangu yakasheka, imba yangu haina kumira zvakanaka. Asi chinondirwadza ndechekuti dai ndakapazirwa imba, dai ndakatorerwa mukadzi nemutorwa anobva kumwe kuno. Asi ndikandikuzivise ndichiti ndisati ndadzikadzika, ndakatorerwa mukadzi wangu nemukoma wangu, mwana waamai vangu. Buda tibude baba wane amai wane. Ndobvunza baba, kureva ndimi muri kureva, muri kutaura nyaya yenyu mega. Sei muchichema muchiti muchipomera muningina nemudzimai wenyu kuti ndozvavakaita zvekutora nasi, iwo ane mukadzi wake, imiwo mune mukadzi wenyu. Zvikanzi zvakaitika ndezvekuti Bhozha, chandoziva ndechekuti paukama tinobatsirana. Mukoma wangu inini ane mudzimai wake, aine mudzimai wake kudaro. Mukadzi wake akati ari kubuda pamba, ane kwaari kuenda, vana vake vadiki. Ndokubva auya kumba kwangu kuzokumbira mudzimai wangu kuti aiwa mai nini, ndiri kukumbira kuti ndiri kufamba, vana vangu vari kusara kumbako, muende muchivabikira. Amugari ikoko zvenyu, mukavabikira mukaona kuti vadya vane mvura zvese, mobva matsukira kumba kwenyu. Right. Ndipo ukamaka vakaroorwa kumwe chete, varume vavo ndio ukama. Zvikanzi ndakufushete mai guru, ndichaenda ndichidaro. Kwanza akaenda first day, ndokuenda second day, ndokuenda third day. Mukadzi ari kutaura mashoko ekuti iwo pazuva rechitatu ndakaudza baba mukuru kuti izvo ndiri kukumbira kuti ndingawana here sipo yekusukisa maplates. Ndimai nini vachiudza bamukuru. Okay. Bamukuru vachibva vati endai muimba yeraundi izvo, ndoma munonotora sipo irimo imomo. Kwanzi vachingopinda imomo, baba mukuru achibva atevera ibomo, ndogumira vakadya veri. But zvakaitika mumba umo hapana akarepa mumwe. Vakawirirana, vakatenderana. Okay. Vanoti baba mukuru vakati mai nini, aiwa hapana zviripo panapa, yairipo panapa ndeyekutika izvo zvipanapa tine zvatakuita, but ndezvepanguva ino chete, hatifi takasangana zvakare. Takuita panapa izvozvo. Amai nini vakati wo ndezvamafunga baba mukuru, ndokubva aita maikoro iwe vawirira bamukuru namai mudaro. baba mukuru baba munini vachitaura neni vakati nguva yakaenda mudzimai wangu uku ndichiziva kuti mukoma wangu ariko, pfungwa dzangu dzaingoti dai aienda handina zvandinomufungira hangu. But nenyaya yekuti ndinoziva kuti kumashure uku takambopinda rimwe dare zvakare mukoma wangu achitongwa nemhosva yekutora mumwe mudzimai wemunhu. Zvaingondibata kuti hama yangu, but ndakada kutevera. Kwakazosvika muzukuru wangu pamba ndiye akazonimisa. Mukadzi wangu achidzoka, ndakakuti kumudzimai wangu, hai nini pane zvandiri kufunga inini, mune zvamaita imimi, pane zvaitika pawaita uku. Kwanza handina chandakaona, but ndiri kwadi kutaura izvozvo. Kusvikira mukadzi akuramba-ramba, ndikati kana usina kutaura chokwadi, haiwa tindopedzerana. Haiwa mukadzi achibva achibva toenda kwasisi vake, aenda kwasisi vake, murume achibva atevera ikoko, kusvika mukadzi azotaura akati murume rega ndikuudze chokwadi,
chokwadi chakaitika ndechekuti ndakadziba kuti baba mukuru ndikukumbira kutora sipo yekuti ndisukise maplace. Pandakaenda mba imomo vakabva vandivinga vakati mainini panapa hapana chitsotsi ndozvatakutoita, asi handikati vakandirepa nokuti zvavakataura ndakazvidavira. Takaita handina kubatwa. Mudzimai akudza murume wake ari kudayira zvikanzi wo zvawataura izvi handizviite ndega, handiko baba vangu tinotaura nyaya iyi ndokuenda kwa baba, asi kwa baba kwekwa tana ndobva aramba. Zvikanzi handisi kumira, ndakutokusiya enda kumba kwenyu. Akunzi enda kumba kwenyu achibvatizwa zvakaoma mangwana. Zvikanzi izvo murume wangu uye padhuze ndikuudze chokwadi chakaitika. Zvikanzi chii? Zvikanzi chokwadi ndezvakaitika. Zvikanzi aiwa handiri kutaura tiripo tu, handiko baba vangu. Ndokuenda zvakare kwa baba, baba vakuti udzwa. Zvikanzi nai muroora pawauya pano wamanikidzwa here? Zvikanzi kwete. Warohwa here? Zvikanzi kwete. Unoda zvauri kutaura here? Zvikanzi hongu. Zvikanzi taura. Zvikanzi rega nditore bhuku. Mukomana tora bhuku. Ichokwadi baba zvakaitika ndezvekuti pavana venyu ndiri munozviziva ndiri mukadzi wemwana mudiki, asi kwandakaenda kwa baba mukuru mushure mekukumbirwa namai guru kuti ndinobikira vana vavo, pandakati ndiri kutsvaga sipo vakandipinda mumbamo. Baba mukuru vakatevera ndome vakasvika vakati mainini panapa ngatiwiriranei mukataurisa kana kuchema vanhu vanonzwa zvakawanda zvingati zvinhu zvedu tichiwirirana. Ndokubva tawirirana. Baba mukuru ndakaita sei? Ndakaita navo izvi, asi baba mukuru havana kuzomira, vanoramba vachiuya kumba kana murume asipo. Tinotoshandisa bedroom yangu nemubhedha wangu wemurume wangu, ndo matiri kuitira zvinhu izvi. Apo baba achibvanyora basi, apo baba vari kuzwa ndobva vati ngatichigarai sefamily. Ndobva vagara pasi sefamily. Vagara pasi sefamily, nyaya ichibva yataurwa. Mukoma vakamboda kuramba-ramba vachibva vazobvuma, asi shoko rakabvuma naro nderekuti waraiti ndazvinzwa urida kubhadharwa chii. Mukulingina akati izvo ndoda mombe 2. Veukama vakati aiwa chirega kumuomesera chibhadhara mombe 1. Imwe hama yavo iri papo ine ploti kana purazi. Zvikanzi ona iwe ukatadza iwe zvavakaita kutorera mukadzi wehama, chiuya kupurazi kwangu uzotora mombe ubhadhare hama yako ishi. Iye hana kuenda ikoko. Hama iye yakati yazotora mombe yoyo ndiyo yakatongesa mombe yoga ikatobvisa imwe mari ichipa munhu uyu, asi iye muridzi wemhosva akangonyarara kusvikira hama iye yati kana muridzi asina simba pandagumirawo ndipapa ndakunyarara. Asi inzwa ichinorwadza mukoma KPA, inzwa ichiri kurwadza vagari vekuchitsungo. Munhu wandiri kutaura uyu ndikansela akatora mudzimai womuning'ina ndikansela. Takambotaura nyaya yemakansela pai tichiti kuchitsungo kwamambo kuri kuenda nyaya, ndiye zvakare umwe kansela wemamwe makansela. Saka nyaya iyi murume ari kuunza nyaya iyi ari kuti izvezvi dheti randakavimbisa rekuti izvo ndigopiwa zvinhu zvangu harina kupiwa. Ndakabva ndanoudza amai honai dheti riri papi. Amai vakakushevedzerawo mashoko ekuti kana asina zvaaita pedzeranai, hapana zvandingazviita. Zimbabwe inzwai mashoko ari kubuda apa ekuti inini nemuning'ina wangu nemukoma wangu mushure mekutorerwa mukadzi tiri kunzi tipedzerane. Panobuda chakanaka here apa? Kupedzerana kuita sei ini ndakatorerwa mukadzi? Mudzimai akabvuma kuti bamukuru akatonyora pasi vari kumhanya vese. Iye murume wacho akatobvuma vakagara vese, akati wona toda kubhadhara chii? Akataura kuti ndoda kubhadhara mombe 2. Hama dzikati kwete chirega kumuomesera chibhadhara 1. Akati handisati ndane chinhu. Akati neimwe hama chiuya utore mombe kuploti, tinoda kuti nyaya ikasire kubhadhara. Inonyadzisa mukati mefamily medu. Asi hana kuenda. Hama iyoyo ndo yakatotengesa mombe ikatobvisa imwe mari ichisanukavhira uyu, asi iye muridzi angorizivi kusvika padzetera nhasi akangonyarara. But hama dzakuti kana asina kubhadhara pedzeranai. Shoko rekuti pedzeranai manje vachapedzerana kusvika papapa panyaya yekutorera mukadzi. Muning'ina ane mhuri yakura sei? Hana kutaura vana vaka handakwanisa kutaura nekuti mhuri yevana vainawo yakura sei. Mukoma ane mhuri yakura sei? Handina kuti mukudzi handina kutsvaga bhari chandoziva nchekuti vese vane madzimai. Aunza nyaya ndiani? Muridzi wemukadzi. Izvozvi achiri naye here mudzimai? Ariko mudzimai ari pamba. Vakagara pasika vakawira ndopane kubhadharana. Saka ikozvo zvavakawirirana hazvichabudi futi. Alright, mamubvunze remuning'ina kuti kana mukoma akabvisa mombe 2 dzaakachaja vanogona kugara zvakanaka, vanogona kuwirirana. Ari kuti kana ndichinge ndabvuma kureva kuti zvakataurwa mudare ndizvo, asi ndakati anofanira kundibhadhara plus mubhedha wangu, atenge mubhedha wangu waishandisa, otenga mablanketi angu aishandisa. Apa mubvunze iwoka chero dai ndiri inini. Ichi choda kumbowachwa chepa machicentral. But panika mamborowa mukoma wangu.
pane kamamboro vakasystem tazvida beka ndomirande wangu beka ndomirande wangu shamwari yangu wakakanya basa sei usina kunditumira shoko kuti kunokwaita bhebhi rakanaka iwe chisiwa kuti ndiwo wandinorwarira manje beka pamukadzi wepungwena mukadzi wamuningira buda ndibude izvozongotengawo ega koza angabatsirweka zvese ngavamuudzi abatsira apa ndambobvunza kuti iko zvino zvari kufuka chii asi ogara nemudzimai wake mukadzi wake ngagara ndakatombogara naye here pavakataurirana ngagare naye sepakutanga matonga banda eziva rakanaka inibhoniwo sharp ngavaperekedze mukoma kwanza ari kudherera apati ari kudherera kansela nga uri kudherera ngavabhadhare zvavakavimbisa kuti chavari kushandisa pachiapa simba ripi obviously kukura kwavo pamumu pamakore plus chinzvimbo chavainacho asi ndizviri kana zvatonesa ngavaendeka kuna mambo anditika ngavaende kuna mambo komunoziiko kubakebi vana vamambo rega paka Harare budiriro mbare right Harare budiriro mbare chakamira sei sezvo zvizvifupirika ningori vatunge muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo mukoma KP mvura yakanai nesuru iya kumbare kunhingi kubudiriro 2 kuma 27 nekuma 30 mukoma KP vanhu varara vakamira yange ikazara mudzimba mvura iya kwete nokuda kwokuti imba dzakavakirwa pasingaite madrainage aya ekuti kana mvura yakawanda anorasa mvura asi kushanda mvura yese yatinozororera mumba madrainage system akabloka mvura haisi kufamba saka inobva inopinda mumba saka ukaona mvura yakusvika pamubhedha yoenda pamusoro pemubhedha iri mumba matiwa mutamu kukanzuro yeHarare chii chiri kuitika mukoma KB kusaiti kwandiri kutariko ko ndokune budiriro hai marara aripo panzvimbo iyoyo apo pakazara mvura anotyisa ipapo budiriro tu mukoma KB zvandiri kutaura handizivi kuti yakaramuiwa here nokuti zvisimo zvisingashande imomo zvakawanda magetsi anouya paanodira mvura havatoizivi kuti yakapedzisira rini haina date haina zuva kana dziri rodhi dzachona makomba unogona kutoburuka iweyo kupusha mota pakuti ifambise injini inonoona injini budiriro 2 hakuna chiriko mukoma KB budiriro 2 kana ari marara andiri kutaura ari padhuze nepachikoro handizivi kuti ndegore ripi vaenda here kumaofisi ekanzuru vanotaura matambudziko avo iwayo ndoshoko randira kubvunza kwanzi taenda taneta kana kokwenda handichaziva hamuna here kumwe kwamangatiudze kuti endai nokuti kana kuri koko kwamuri kutaura tikaenda akushande okay regaika tibate anoona nezvekugadzirwa kwemadrainage system budiriro 2 pamwe chete kana kutakurwa kwemarara zvekare inzwa kuti nyaya iyo vanoti kudini icho kwade muri yeZimbabwe ndichibva ipapo ndiroramba ndiri mukati meguta reHarare wamukasekwa mukoma wangu Debute vakabata chimuti varipo ipapo paMount Darwin mukoma KB ndabva ndapindira pambare pane chitoro chihombe chinozika nekutengesa zvinhu muchienda muchifamba makatevera mudhuri watinoti iwo weretail uchibva panomira makomba embomira anga ari DZ chiwati aya ipapo mukoma KB rodi iyoyo ndo rodi inofamba pane vanotengesa madzimai vakazembera musika weretail kwavari kunze masaiti maviri kune matakshop kune madzimai ekobra kune vemuchairo mukoma KB mwana ne5 years dzika pasi ipapo hafambe anonyura madhaka ari kusvika mumabvi motokari dziri kunyura kana muchida muri yeZimbabwe endai paWhatsApp National FM WhatsApp channel yedu muende muone kuti pari kutengesera vanhu kumbare pari kufamba motokari kumbare kana usina gambutsi une kwawabva kana wabva kubudiriro kana wabva kuEastview unotodzokera
apafambika apapindike. Chii chiri kupa kuti vanhu vanyure motikari dzinyure? Madhaka mukoma KB hapana road, madhaka ari kusvika mumabvi. Izvozvo zviri kutokonzeresa zvakare kuti basa remuretail, basa revari kutengesa vachona haribudi. But chakanishamisa ndechekuti ndiri mukati mekutaura nevanhu ava vari kuti pane vanhu vaya vachitora mari pano, asi kuti vazive kuti vari kutojambawo madhaka iwawo wosvika vachitipei mari. Vari kuya vachitora mari kuvatengesi ava vari kutengesa zvinhu zvavo. Ndiani? Vakaramba kutaura kuti ndevapi. Vakangoti mari iri kuenda but hapana kutibatsira kuti hapana service iri kuuya. Hapana service iri kuuya. Dhaka riripo izvo mukoma KB. Mukatotarisa vamwe videos muchatoona kune motokari yandakatosiya itonyura ipapo. But pari kunyura mota ipapo ndo pakagara munhu achitengesa. Muri kuti dhaga iri idhaga ragara riripo here kana kuti riri kukonzerwa kane marara? Idhaga ragara riripo chisina kugadzirwa mugwapa. Okay. Saka vanhu kuti vapinde muretail kuti vanotengera vanhu muretail machona, vanhu vakawanda varimo imomo havarisi varidzi vematebho, vanhu vari kurenda kuti vabhadhare rendi vanoda kutengerwa, vanhu kuti vapinde imomo havasi kupinda imomo vakavharwa nemarara. Panopera mwedzi basa rafa. Munhu aunza chikumbiro ichi ndiani? Ndakatoita kudaniwa kuti huya panapa, ndauya ipapo makati kuti uone kuti pane dhaka, takuchipinda mudhaka pachona, mukaenda pavidhio pachona motoona vari mudhaka pacho vachiti zvino isusu tagara takagadzirira sevatengesi tauya nemagambutso, ko vauya kuzotenga vasingazivi kuti auya netomi auya nepush musaradi. Unonyeba unodzokera business robva ratofa. Iye adzokera but vari kutengesawo business rete sei rafa zvauraya nyika. Ya, regai katinzwe kuti zvakamira sei. 0713938538 kune vese. Ata nyaya inorwadza zvikuru sei yayaketika kune nzvimbo inonzi Bulawayo. Mamukaseko inspector Chakanza chimuti vakabata, commissioner Vapotemba Nyari chimuti vakabata, Wamukaseko constable Vicky ari paGlenora apo chimuti vakabata, assistant inspector Manyawe vanowanika vari paGlenview apa, sergeant Chitatu pa South Attorney, Wamukaseko constable Chifamba akabata chimuti Kwanzanisi, Wamukaseko akabata chimuti anonzi iye akabata constable Chakawa chimuti vakabata Kwanzanisi Chikomo varipo pa Waterforce, Wamukaseko constable Guta Pambare ndisingakangane, Wamukaseko constable Gweshero akabata chimuti zvake ari pa CA pa Chitungwiza pa, Wamukaseko constable Mashanda chimuti vakabata Kwanzanisi, constable Moyo vari pa Marimba chimuti vakabata Kwanzanisi, constable Mugano vari pa Glenora pamwe chete na inspector Pension chief inspector Pai vakabata chimuti Kwanzanisi sisiya ndikumanyana cho Joramu ndapanyura mafobi yeZimbabwe nyandu ndakutaura panapa inyaya inosuwisa yekuti kugara kunoita vanhu pamba vangave 5 vangave 6 vangave 7 10 kana 15 but pane vatungamiri vanonzi kana vasipo izvo hazvipasiswe nokuti ndovaridzi pamba pandiri kutaura mhuri yeZimbabwe pane vana vanokwana kuita 4 vakazvarwa kubudikidza nemimba 2 kureva kuti imimba 2 dzakazvarwa ari matwins asi akazvara vana ava muroora. Amai ava vane vana ava nemwana uyu akazvara vana ava vakabereka vana vaviri, 1 musikana ne1 mukomana. Musikana akaroorwa achibva aenda kuma kwake. Baba vepamba apa vakafa, amai vepamba apa vanoshanda kunyika kuSouth Africa. Mwana komana zvakare anova ndiani mukadzi ushu no mwana weamai vepamba apa vanoita zvekuhodha kuSouth Africa vachidzoka munyika yeZimbabwe vachitengesa, asi mwana komana wepamba apa anoshanda kunyika kuSouth Africa. Alright. So amai vane mukana wekuti zvavanoda kutengesa nezvavanoda kutsvaka vanoita advantage yekuti mwana wavo sidza achisevenza ikoko vanowaniswa zvinhu vachiita up and down kubva munyika yeSouth Africa vachiuya munyika yeZimbabwe, dzimwe dzenguva vachiita mazuva vari ikoko, asi munhu anonyanya kugara pamba muroora nevana vake. Vana vangani vemuroora? Vana 4 asi vachibuda mumimba 2 nokuti vokutanga vakaita matwinzi 2 ari vanasikana, kepiri vakaita matwinzi 2 ari vanakomana. So vanakomana 2 vanasikana 2 makorokoto. zvazoita ndezvekuti izvo mubedroom mamwene maisapindwa. Icho kwandichendekwanisa kutaura ndichitaura nemuroora. Even mwanakomana akazotaura achiti ndinozadzisa asi handizivi chekuti imba yamai handipindi. Asi mudzimai wangu akambodudzira izvozvo. Muroora vazukuru nemwanakomana vachiri kugara pamba naamai. Vanotogara pamba ipapo ndipo vanogara nemwanakomana achibva kubasa kwake anouya pamba ipapo nokuti hapachisina baba, ndiye breadwinner anoshanda namai vake vachigara pamba apa. Okay. Zvadaro mukoma KB muroora akataura akati mumba umu mune ruva ririmo, but ndine zuva randakafonirwa naamai vari kunyika kuSouth Africa vakati muroora zvandiri kuda kuti uite
ausati wambozviita, asi ndinovimba kuti wakavimbika uchazviite kamwe chete ikaka. Ndinoda kutopinda mbedroom mangu, makisi aisasiyiwa. Vakatitsvaga kana mwanakomana anokwanisa kukugwavurira dhoo, atsvage parugwara dhoo. Kana agwavura dhoo, make sure kuti aubve pamba ipapo, kuitira mumba imomo musazopinda munhu. Kunyangwe vana vako hafaniri kupinda mumba imomo. Ndizvozvo. Asi kana wapinda mumba imomo, ndiri kukumbira kuti uchaona chake ririmo, rine ruva ririmo. Ruva iroro harisi artificial, iruva chairo chairo. Zvandoda ndezvekuti ndoda kuti utore mazowe drink kwete riri mumba zvarinoda usikwanise. Enda unotenga, kana mari yako ndina ndichikupa. Wanotenga mazowe anoshedzwa nezita ari matsvuku, kwaita mamwe aya eyelo. Wadaroka wosanganisa madhiringi anokwana kuita 3, wabva wadira mukaka imomo zvozara 2 liters, wabva wadiridza ruva. Zvinosara mukapu imomo, suka kusvikira wanzwa kuti mukapu umo hamuchisina hwema. Asi muroora, ndinovimba dzimwe dzenguva ungazokundikana kusuka. Chirega kubuda nekapu iyoyo mumba imomo. Kapu iyoyo isiye iri pasaidhi rejagi rine ruva iri. Wobva wavhara kudhoo. Asi chandiri kutyira ndechekuti vana vako vane musikanzwa vanogona kupinda mumba mangu. Chiona kuti waita mavhariro mamwe ekuti dhoo rivhare, chikonzero waita rekugwavura. Right. Vadaro mukoma KB, amai ava havana kudzoka. Vasina kudzoka kudaro, ezvopo vakaita zvinhu zvemukoma KB. Amai ava kubva pakafa murume wavo, vane zvavakatanga kuita paupenyu hwavo, vachida kuita tsika yekutsvaga mari. Ndo zvakaita kuti murume wavo afe. Vari kunyika ikoko, vafa kudaro murume wavo, ndobva vakauya neruva iri. Vakanzi kubva zvakafa murume wavo havaite chinhu chinonzi bonde kunyangwe nani zvake. Muroora zvakafonerwa navamwene kuti ita zvakati akazviita here? Akazviita. Angataura here nemurume wake? No, hana akataura. Asi ndopa akazobudisa shoko rokuti rimwe zuva zvaro unozviziva here kuti mumba mamama mune ruva rinodiridzwa nezvakati. Saka amai vakanzi izvo hamurari kana kuita bonde njero nemurume zvakare. Upenyu hwenyu hwese kubva zvakafa murume wenyu nezvamatanga izvi ndizvozvo dzanga dziri mhiko. Dzadziri mhiko kuti vaite mari kana kuri kuchesha mhino kuti vaenzani. Okay. Zvadaro mukoma KB, amai ava vane kwavakaenda. Vaenda ikoko kunyika ndiri kutaura iyi kunze kwenyika uku. Vaenda ikoko, pane pavakaenda vane zvavainomirira. Vakashaya pekurara vakanorara pavheranda. Varara pavheranda usiku ihwohwo kwakarira pfuti. Kwarira pfuti panzvimbo iyi. Madzimai ese akagaripo vakavhunduka. Amai ava vakaenda kune mumwe murume kwete nokuda, asi nokutya. Ndobva vanopinda mumba imomo, ndokunoita zvinoitwa nemurume nemukadzi. Tano showiri benefo wakachwemba keminikasha. Zvadaro mukoma KB, ndobva vakatanga kuita tsika idzi. Amai avainzwa, pane zvavainzwa zvekutoti vaitonzi kumusha musadzoke. Pavakatanga kuudza muroora kabi, vaitori nyaya yekutozama kuona kuti dzimwe dzenguva kana ndikazama zvimwe zvekuzama, sezvo ndiri kunyika kwachikwa ndakapiwa zvinhu izvi, ndingakwanisa kuti muroora ambosana kuita izvozvo. So kumba kumukoma KB, rumu inogara muroora akabuda kuseni achienda kumusika wake, ndokusiya vana vakavara. Vamwe vana 2 vakuru vanomuka kuseni vakugona kuzvibikira voenda kuchikoro. But vasati vaenda kuchikoro, amai vakaenda kunohodha kana kuti vakaroka musika, vaiuya pamba to make sure kuti vana vakuru ava vagesa vakadya vakaenda kuchikoro, vozotora vadiki vakuenderavo kwavanosevenza. Vachidzoka kumba mukoma KB, vakawanikwa vana vamwe vari panze mumba muchifungaira hutsi. Vana 2 vadiki vatsvura mumba, asi kuchina kwakaita vana mumba omuka hakuna hutsi hwakabuda panze. Chakatsva ihembe dziri mumba nemabhurangeti nevana chechi. Kutsva kwekusvika pakufa. Kutsva zvokuti vakazosheveswa vemutima vakatouya kuzotora vana vari mumabhurangeti. Moto wakapisa hembe nevana hauna kuoneka kunze kana hutsi. Zvadaro amai muroora,
ndokuudza amai avaudza kudaro ndokuudza murume wake akakwanisa kuuya kubulawayo kubva kunyika kuSouth Africa murume asi amai vakataura ndakamanikidzika izvo amai pane zviri kuitika vari kutya amai vari kunzi nokuda kwezvawakaita kungokrosa bhodha chete chaya vaiudzwa nani zviri munzeve mavo zviri kupinda ndivo vari kusa munzeve dzavo zvamuri kuti zvizobuda zvinhu izvi mwanakomana achibva audzwa nemukadzi wake zvikanzi shamwari wangu vana vatsvira mumbomo but mubedroom amai vakomo ndakanzi ndidai but pandakapinda ndakaona mune zvakati murume akataura kuti mukadzi kuti wakabvumiripa munhu zvakaurayisa vana vako zvikanzi right varitsvage mubatsiri kwakuchitsvaga mubatsiri pane mubatsiri anogara muHarare anoenda every Saturday kubulawayo mubatsiri uyu ndosora anga arimo zvikanzi mati kune mubatsiri aruko tiri kukumira timboenda ikoko zvikanzi achisvika hei asina kutomira musha izvezvi nhasi chingani ndinokupai 3 days kuri kutsva vamwe vaviri pakati atimba 3 days zvakare imba yese iri kutsva chinhu chiri mumba china kumira musha but dambudziko manje amai vanofanira kuti vauye titaure navo but havakwanisi kusvika kunoku zvatakuita ndezvekuti fona nditaure namai vako ndonovatora pabhodha inini ndini chasisa zvokuita nazvo amai achiparamba zvikati inzwai ndikapinda mumbamo kutora zvinhu izvi amai havanofa but kwavari uku ndiyani anoziva pavari zvekuti imimi muzoziviswa kuti pavari paitika zvakati mwanakomana akati aiwa amai haisi hama yangu chirega ndiudziwo vanasekuru dzinova hama dzekuamai vangu ndobvaudza nasekuru vanasekuru vakati huya kuno vakaramba vakati handiuya iko kwenyu vakati chokwadi shoko rakazobva kuna nasekuru zvikanzi muri kugara papi muri papi zvikanzi takutuma munhu kuuya ikoko toda kuona kuti uriko ikoko here zvikanzi ngauye kuno zvochokwadi ndiriko asi ndiriko kwandiuya munhu akabva munyika yeZimbabwe iri hama yaamai ava ndokuenda kuSouth Africa aitofunda chitiritese zvikanzi kuno kuti akuita zvakareji zvikanzi kamida kuita ita ikoko but kuno kuhandiite pakapindiwa mumba mukoma KB nomubatsiri achingotora chinhu ichi chisati chatorwa mukoma KB makadirwa mvura mukadirwa mushonga chikabuda moto zvikanzi regai ndikuzivisei kuti imba yezutsva sei ndopaibuda moto apa pakapindwa pakadirwa mvura chakapfuta moto keni kuita tsvuku rakamira ipapo zvikanzi uchaperera ipapo uchapisi moto asi regai ndikuzivisei rambai makateerera zvakaitika kumapasi 8 dzekuseni kumapasi 4 shoko ichibva svika zvikanzi amai vangodonha kuno kuvafa nonoshivuripinde fo vakachiwemba keminekirazi amai mushonga uyu akautora kupi vakautora kuSouth Africa ikoko saka vanga vatyora mhiko nokuda kwekuti vakazosangana nemurume asi kuti nokuda kwenzvimbo yavanga vari yanga isina kumanikidzika pakaita vanhu vakarwisana pakarira futi vakatozotorwa nomwe murume zvokuenda kwekuti ndikuda kunorara ndichishandisa kuti upenyu hwangu husafa ndokunobatwa semurume nemukadzi kuya kuti vakaita upombwe asi mhiko yavo yairamba saka pavakaudzwa nemubatsiri kuti ngatisangane pabhodha ndikubatsirei kamukurose moyo kunoku tigadzise dambudziko iri vakarambirei vakarambirei amene zvavaiudzwa nezvavainzwa munzeve dzavo vakati handifu kuti zvinogadzirika asi ndiri kuno kuinini ndiri kuzama kuti nditsvage kwandakanga iko ndakanogadzirirwa zvinhu izvo but pane patiri kupesana hatisi kubatana zvakanaka avo vachitorawo kuti kana mukatorawo mazuva kwasara mazuva 2-3 vana vari kufa zvakare after vana imba yese iri kutsva toita sei mwanakomana akati inini handidiwo ngozi amai haisi hama yangu rega ndiendise nyaya kuvabereki vavo vaendisa kuvabereki vavo vabereki vakati aiwa kwani tinozviziva kune zvimwe zvakatomboitika dzimba dzakabvutsa zvakare ndiye munhu wani watakabata uyu uyezve ndiye akauraya murume wake endai muno kuti ariko here chatiri kuda ndechekuti tizive kuti afira papi hama dzimunhu tichera kudaro zveshokwadi pakangoti tinayo zvikandibata zvinhu vachingobva kubata kuma8 kuseni kuma4 kuseni munhu aziko right izvozvi mutumbi womushakabvu uri kupi wakatakurwa utori muno wakatovigwa muno muZimbabwe wakatovigwa muno nehama akati vigai muno Hey, imba iyi iri kupi baba Isabel vanhu vari kobulawa iri kunkulumani izvozvi vakadaka kuenda pamba apo iri kutozikanwa nyaya iyi muroora ndiyakazoudza vanhu chikonzero moto waisabuda panze asi waingopisa vanhu mukati nehembe ende vana vemuroora vakatsva vese varipo 2 saka kwakasara 2 avo vakatovigwa here vazukuru vakatovigwa Hey, 0713-938-538 0713-938-538 nyaya dzakadai idzi kana tichiti joinai